tomb. ndo zvatichada kuti tione nhasi kuti zvinogoneka here kana kuti zvakagonekwa sei. That's what we want to see. How is it possible? Mike yangu yadzikira please. Dzorere payanga. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Amen. Ndichada kuti ndiverengese magwaro ari pano. We would love to go into the scriptures. Ndichati tore nguva ndichiverengesa. I will take a bit of time reading the word. Zvandichaita muzuva ranhasi Mwari achindibatsira. With the help of God, what we are going to do is kuzama kuonesa kuti nyaya tiri kutaura pana. we will try to reveal the issue that we're talking about here. Haizi nyaya yakangoitika by surprise. It's not something that happened by surprise. Inyaya yakazikanwa isati yaitika. It is a well-known story that happened before that was known before it happened. Saka tifarire mama Mukadza. Let's welcome Mama Mukadza. Tichifarira zvakare baba vari kutiitira interpretation. And also let's welcome Baba Okonya. Ndiverengerei 1 Corinthians chapter 15 verse 16 and 17. Kana wanga usina kuona mukana wokumhorosa neighbor mumhorose ako. You can greet your neighbor. Mhorosa neighbor wako. Chapter 15 verse 16. 1 Corinthians chapter 15. Tichaverenga. Vakorinde vekutanga chapter number 15 verse number 16. Nokuti kana vakafa vasingamutswi na Kristu haana kumutswawo. Nokuti kana vakafa vasingamutswi zvinoreva kuti na Kristuwo haana kumutswa. For if the dead are not risen, which means even Christ was not risen. Verse 17. Kana Kristu asina kumutswa, kutenda kwenyu hakuna maturo. Which means our faith is based on the resurrection of Jesus Christ. Muchiri muzvivi zvenyu. Verse number 20. Verse number 20. Asi zvino Kristu wakamutswa kuvakafa, akava chibereko chokutanga chavavata. Saka zvazviri kureva ndezvekuti kumuka kwa Kristu kubva kuvakafa. So it means the resurrection of Christ from the dead. Zvakaintrodusa chinhu chinonzi resurrection. It introduced something called resurrection, kana rumuko. Zvazvinoreva ndezvekuti Bhaibheri riri kuti Jesu asati amuka. What it means, the Bible said, before Jesus rose, hakuna akange ambomuka kubva kuvakafa. nobody had ever risen from the dead. Ende zvazvinoreva ndezvekuti nokuti Jesu akamuka kuvakafa. For because Jesus rose from the dead, zvava kureva kuti Bhaibheri rati iye wakaitwa first fruit. the Bible says he was made the first fruit. And the first fruit inoreva kuti kune zvimwe zvakare zvibereko The zvichavapo. word first fruit means there are some fruits that are yet to come. Saka chinotiudza kuti tikabva panyika ino tichamuka zvakare. So what tells us that when we depart from this earth we will rise again Ndezvekuti Jesu wakamuka kuvakafa. is the fact that Jesus rose from the dead. Ndoda kuti mai Mukadza mundibatirewo mapisarema chapter number 23. Vasati vaiverenga. Before she reads Psalms, ndaverengesa vhesi yekuna Corinthians. we read from the book of 1 Corinthians. Ndakugamuchira wabishop wabva kupinda. We welcome our bishop. Chandaiverengesera vhesi yekuna 1 Corinthians. The reason we read from the book of 1 Corinthians Ndechekuti tizive kuti Jesu akamukirei. is for us to know the reason why Jesus rose. But ndoda kuti ti understand chinhu ichi vadikani. But we need to understand this, brethren. Upenyu hwaJesu, The life of Jesus kubva mukuzvarwa kwake, from his birth kurarama kwake, and the way he lived,
kuurawa kwaakaita, the killing that was happening to him, kuvigwa kwakaitwa Jesu, his burial, nekumuka kwaakaita kubva kuvakafa. and the resurrection from the dead. Zvese izvozvo All this, zvakanga zvakatsanangurwa mumagwaro. it was well explained in the word. Maitikiro azvo, The happenings, the procedures, nguva yazvichaitika, and the time of the happenings, nevachava involved and those who will be partaking in that happenings, mumaitikiro azvo. in those happenings. Zvazvinoreva ndezvekuti vana Judhasi, What it means is that Judas, kutengesa kwavakaita Jesu, the betraying he did to Jesus, zvakanga zvakaprofitwa, it was well prophesied. zvakanga zvakanyorwa. It was written. In fact, hakuna shona chinoti in fact, anditi? Bhaibheri ratinaroi The Bible that we have, rakapatsanurwa it was split into into two parts, portions. into two portions. Tine yatinoti the New Testament, There is what we call the New Testament inoratidza kuti inobva kuna Mateu kusvika kuna Revelation. that starts from Matthew into Revelations. Tozoita yatinoti Old And Testament, there's an Old Testament noratidza kuti inobva kuna Genesis kusvika kuna Malachi. from Genesis to Malachi. Old Testament This Old Testament, ndo yakanga iripo it was there mazuva akauya Jesu. in the days of Jesus. Old Testament This same Old Testament, inoratidza kuti vaJudha vachiitarisa, it shows that when Jews looked at it, vaipatsanura vachiisa mumapoka they matatu. could split it into three. Vaiva nerimwe boka ravaiti the law, They had this part that they called mutemo. yavaiti the law yakanga isiri 10 commandments. This was not only referring to the 10 Commandments, Vaireva kubva kubhuku yaGenesis kusvika kubhuku yaDeuteronomy. it was from Genesis to Deuteronomy. Vamwe vaizonoisvitsawo kubhuku yaJoshua. Some could extend it to the book of Joshua. Yese iyoyo ichingonzi the law. Wanga ungori nzvimbo yemitemo. Kozoita yavaiti maprofita. And then there came the portion of the prophets Maprofita aigona kubva pana Joshua that could start from the book of Joshua kana pana Judges or from Judges, Vatongi, achisvika kubhuku yaMaraki. unto the book of Malachi. Usarohwa nehana, ndiri kuzwa ndiri kutaura kuti kudii. Don't be surprised, I know what I'm talking about. Kozoita imwe yaiwanikwa pakati pamaprofita, And there was this portion that was in the midst of the prophets, yainzi mapisarema. that was the Psalms. Iroro ndo raiva Bhaibheri ravaJudha That iroro. was the Jewish Bible. Pamunonzwa Pauro achinyora kubhuku yaFirst Timothy, When you hear Paul in the book of 1 Timothy say, fact anonyora kubhuku yaSecond Timothy, from the book of 2 Timothy, achiti all scriptures were given by the inspiration of God. achiti magwaro ese akafemerwa naMwari. Yari kuti all scripture ipapo This scripture that is referring to, haazi kureva Mateo, it's not about Matthew, haazi kureva it's zvakazarurwa. not about talking Revelations. Mazuva akanyora Pauro nyaya, The days when Paul wrote this, Mateo ranga risati ravapo, Matthew was not yet there. aireva achitoti mascriptures, The scripture that he was referring to, waireva the prophets, aitaura nezvevaprofita, the law nemitemo, and the Psalms. nemapisarema. Saka anoreva kuti nyaya dzekunyengerwa kwaEvha, He says the betrayal or the sinning of Eve, nyaya idzodzo dzakafemerwa it naMwari. was spoiled by God. Nyaya dzokunyengerwa kwaSamson The betrayal or the temptation of Samson, dzakafemerwa naMwari. it was caused by God. Handichabati kuti dzakafemerwa sei, I'm not going to explain how it came to happen, but ndoda kuti uzive kuti anonzi the scriptures but ziva kuti magwaro
airehwa kubhuku ya Timothy. that was talking about in book of the Timothy. Even Jesu baba. Kunyangwe Jesus. John chapter number 5 verse 39. John 5:39. Anoti search ye the scripture. He said, "Nzerai magwaro, For in them you have eternal Ndava life. mazviri ndimo mune upenyu. And they are they that testify of me." Varimo vanopupura nezvangu magwaro." Ari kuti ma scriptures. The scriptures referred here, Aireva murai. he was talking about the law, Aireva ma profita. talking about the prophets Aireva ma pisare. and the Psalms. Sakabasa re Old Testament. So the duty of the Old Testament, Rangariri rokutaura zvakanyanya pamusoro pa it Jesu. was to explain further about Jesus. Timbofarira hama dzangu dziri kuno idzi. Let's rejoice for the praise and worship. Say amen. Hallelujah. Now, ndauya nhasi mangwanani ano. I have come this morning. Ndoda kutaura pamusoro pevanhu vatatu kana ndikaona mukana. I want to talk about three people, if chance believe. Vanotiratidza kuti Old Testament That shows that the Old Testament, yaitaura pamusoro it paKristu. was talking or referring to Christ. Ndisingazvengi panyaya takapiwa naBaba. Not withdrawing from the theme that we have been Inoti given. the tomb is empty. That says, "Amuna munhu mubwiro." Ari kunzi hamo mubwiro The Baba. one referred to be empty in the tomb Mwanakomana waMwari. is the Son of God. Pakafa Jesu When Jesus died, haana kufa ari ega. he didn't die alone. Tine vamwe vatinotoziva There are others that we even know vakafa. who also died. Vamwe vanonzi mbavha mbiri The two thieves that were on the side, dzakafawo mumazuva akafa they Jesu. also died the same days. Chandisiri shuwa ndechekuti vakafa musi umwe here kana I'm not kuti just nguva sure if they died on the same day, imwe. But mazuva iwayo ndo mazuva avakafa but mbavha those were mbiri. the same similar days they died. Muri kunzi muguva hamuna The munhu. tomb that is referred to here, Hamuzi muguva it's membavha. not of these two guys. Muguva memurume akapomerwa It umbavha. is the tomb of the man who was accused, But iye asiri mbavha. of which he was not a thief. Vhesi yandabva kuverengesa panapa. The verse we just read here, Yati Jesu akamuka he kuvakafa. said Jesus rose from the dead. As the first fruit Say first fruit of them that he had died. yeava kanga vakafa. Saka zvakureva kuti vanotenda kuna Which Jesu means those who believe in Jesus, vane kakufananawo they have a kavakaita. likeness they have with Christ. Kakufanana kavakaita manje. And the likeness they have Ndekekuti vanogona is kufa that they can die nezvinovauraya. with whatever had killed them, But zvinovauraya zvacho but the killer or the cause of death, hazvina they kapasiti do not have the capacity to yekuvachengeta mubwiro. keep them buried in the grave. Handina kuramba kuti n'anga dzine I'm zvadzinobata. not saying the witch doctors do not do Varume nothing. ndaramba here kuti kune makizi anolokwa. Did I say there are no keys that are locked? Izvozvo handina kuramba. I did not refuse that. But ndiri kuti makizi But I'm akalokwa saying iwayo with those locked keys, ngaawanikwe let them akaanilokwa. be found unlocked. Kwete nekuti tine imwe master key Not because we yakashandiswa. have a master key with us, But takafuza but mudhara. we are likened to Jesus. Taura ari pedyo newaiti guva harina munhu. The tomb is empty. Hatiiti guva harina munhu. Guva arina munhu. Now, murume wandoda kuti tiverenge nezvake The anonzi man David. we want to read about is called David. Vazhinji tinomuziva ari muimbi. Some of us, we know him as a singer. Tikanzwa zvokunzi mapisareti, If we talk about Psalms, mupfungwa dzedu in our minds, tinokurumidza kufunga zvemakiyi we run to know about the keys. kuti wairovera ari paF sharp here Was he playing on the F sharp, kana kuti aiimba ari paA. or was he singing on the A sharp or Ndo A key? zvatinokurumidza kufunga izvo. That's what comes to our mind first. But David But David, une chimwe chinhu he chakavanzika has a secret or a hidden thing, chekuti he was not only
a psalmist. anga asingangovi muimbi bedzi. Ndo munamato wandinawo vakomana mumazuva. That is my prayer these days. Wekuti vanomata mamics edu vachimba. Those who hold this mic singing, Mwari ngaambovapawo dzimwe nyasha. may God give them other grace. Zokuti vasangova vaimbi Not bedzi. only to be musicians. Ngapaveone chimwe Let chakavanzika. there be a secret to them Chakagara pamusoro pavo. that is going on between them. Say power. That's what ndinonzwa, say power. Power. Hallelujah. I think iyandukushandisa it right. Amen. Hallelujah. David manje David, unoratidza kuti wakazodzwa it shows that he was anointed by the man Samuel. nemurume anonzi Samuel. Achipedza kuzodzwa baba, After the anointing, chakazodzerwa David the reason of his anointing hakuzi kunouraya shumba, was not to go and kill the lions, hakuzi kuuraya mapere. not to go and fight the bears. Umana kupaswa. Somebody did not get that one. Tozakatsina kuti amen. Hallelujah. Chakazodzerwa David The reason for his anointing hakuzi kuridzira Sauro zviridzwa madhimoni achienda. was not to play the harp so that the demons could flee. Chakazodzerwa But David, the reason for the anointing, his primary purpose chinangwa chake chikuru, kwanga kuri kunouraya Goliath. it was to go and defeat Goliath. But before he killed the man Goliath, Asati arwa kuuraya Goliath, une zvimwe zvaakatanga kuitiswa there are neanointing. things that the anointing caused him to do. Nyamba David semufananidzo wacho. Yet David, as an illustration of Christ, Imi munozviziva kuti Jesu wakazodzwa. you know that Jesus was anointed. Iye anozvitaura anoti mweya washe uri pamusoro He pake. also said, the Spirit of the Lord is upon me. Nekuti anoda kuzvisiyanisa. For he na wants to differentiate himself. David akadirwa chigubhu chamafuta. David got the full anointing. But nokuti David mufananidzo. But because he is a likeness of Christ, Kana uri mufananidzo manje. if you are an example or a likeness, Haashandisi ma-objects chaiwo chaiwo. you don't use the original objects. Akashandisa mafuta anodururwa. It was oil that was poured on him. Nekuti mafuta anodururwa waiva mucherechedzo Because it was an example wemafuta chaiwo. of the original oil. Manje Jesu anova the object. Now Jesus, who is now the object, Iye haana kuzodzwa namafuta he anodururwa. was not anointed by the pouring of oil. Anoti kuna Luke chapter 4 verse number In 18. Luke 4, he said, Anoti mweya washe uri the pamusoro pake. Spirit of the Lord is upon me. Iye haina kupinda Samuel. There is no Samuel here. Iye haina kupinda vana Peter. There is no Peter here. Yakapinda Mwari There is vomene. God himself. Jesu ndokubva ati mweya And washe he said, the Spirit of the Lord uri pamusoro is pake. upon me. Nokuti For he has wakandizodza anointed me kuti ndiparidze ivhangeri to kuvanhu. preach the gospel to the poor Ndizozivisa and vakatapwa to let known the captives kuti that vakasunungurwa. they are free. Johani baba, And John said, Jesu asati ataura izvi, before Jesus said this, bhuku inoti achibhabhatidza the Bible said when he was baptizing, ari bhishi baba he kubhabhatidza, was busy baptizing. anoti wakavona chimwe chinhu chaibva He saw kumusoro, something coming from the heavens chaita kunge moto, chaita kunge that was njiva, like a flame of fire, like a dove. achiri mudzungu When you are romweya. still confused in the spirit, Ndokubva paita izwi there was a voice rakapupura zviri kuitika, that testified what was happening. rikati hoyo And he said, mwanakomana wangu, there is my beloved son, uyo the wandinodisisa. one I so love. Rikati varume inzwai murume uyu, Listen to him. ndiye mwanakomana This wangu is my son, the one I wandinodisisa. so love. Zvaakaona chichiburuka What ipapo he saw coming down ndimweya was the mutsvene, Holy Spirit. nekuti the Holy Spirit Nekuti mweya mutsvene is the anointing. ndiro zodzo. Ameno kana ndine vanhu vane mafuta pano, Hallelujah.
Ameno kana ndine vanhu vane mafuta Thank you, pano. Jesus. Varume mafuta ngaapote Let achiburuka them all come muchechi. down in church. Jesus. Saka Jesu baba So Jesus, azodzwa, after he was anointed, iye anotaura zvaakazodzerwa. he spoke about his anointing, the reason. Chaakazodzerwa baba. His anointing was for, Akazodzerwa muchinjikwa. he was anointed for the cross. Nokuti pamuchinjikwa Because on the cross, ndo panga pana Goliath. that's where Goliath was. Aya achiri makusena. It's just early in the morning. Vazhinji kana vaya kuchechi vanouya vasina kudya. Some of us, when we come to church, we come empty stomach. Ndiri kutenda kuti hakuna ane hope. I believe nobody's sleepy here. Ndaifunga kuti ndichanzwa amen. I thought I was going to hear a loud amen. Amen. Hallelujah. Saka Kristu manje So Christ, paaienda achinorapa vanorwara, when he was going about healing the sick, paaienda achinomutsa vana when he Lazarus, was rising up the dead like Lazarus, paaienda achifamba pamusoro when he pemvura, was walking on top of the water, paainoti Peter enda unobata hove utore mari mukati, when he could send Peter to go and fetch the fish and take money, handizvo zvaakavinga. that was not his mandate. Kwaiva kuita kwakaita David It was just like what David did paainouraya shumba. when he was killing the lions. In fact, In fact, kurapa kwaaita vanorwara baba the healing of the sick, yanga iri proof it was just a proof kana yokuti chiratidzo zvamwari zviripo. that there is something of God in me. Isu hatidi mwari wekuudzwa, We don't want a God of just toda mwari words. We anoonekwa. want a proven God. Hatidi mwari anoti ndiri kunzwa mwari We akawanda. don't just to feel God in you. Ngave mwari anoonekwa kuti Let him wakawanda. be visible. Jesu Jesus, anonzi aiti kana achiparidza, when he was preaching, kunonzi vanhu vese vaishamisika. people were amazed. Chaivashamisa What was amazing them? ndechekuti anonzi he always spoke with authority. Aitaura nesimba. Mazuva iwayo In those days, munhu aiti kana akabva kuBible school when somebody could come from Bible school, aitaura matauriro aita mento wake. he could speak just like his mentor. Saka Jesu manje So Jesus here, haana skuru bhaibheri he yaakaita, didn't go to any Bible school. saka anga asina munhu wokutevedzera. So he had nobody to imitate. Iye une skuru bhaibheri He had yake, his own Bible school. ende kuskuru bhaibheri And kwake in that school, hakuzi kwetheology it's chete, not only about theology. hakukotewi mascholars It's chete, not only about the scholars. hakupiwi macertificates Not chete, only about certificates. hakupfekedzwi magauni Not only namaheti about chete. the crowns and gowns. Pamusoro pegauni But on top of the gown, panoiswa mafuta. there is oil that could come. Saka anonzi paaitaura peshe, So whenever he could speak, he could speak with authority. aitaura nesimba, Kureva kuti wese ainzwa Jesu which means achitaura, whoever could hear him, vainovhunzana kuti ko munhu kunyi uyu. they were so perplexed. What kind Vanhu of man? ngavambokubvunza kuti ko uri munhu They kunyi need to uyu. ask you, what kind of man are you? Ngati vanhu ngavambokubvunza kuti ko uri munhu Let them kunyi ask iwewe. you, what kind of man are Kwete you? nokuda kwenhamba yamabhuku Not because of your awakaverenga, education, but nokuda kwechamwari. but because of what God has deposited in you. Mai mukadzi atibatirei 23 dzamapisari. Psalm chapter 23. Vainayo pa1. Mapisarema chapter number 23. Jehovha ndiye mufudzi wangu. Jehovha ndiye mufudzi wangu, Hapana chandingashayiwa. hapana chandingashayiwa. Unondivatisa pasi pamafuro manyoro. Now, saka David une zvinhu zviviri zvaaita. There are two things that David could do. Ndataura ndikati David wanga ari muprofita, murume airova chiprofita. David was a serious prophet. Aiprofita. He could prophesy. Achichotongozwa kuti wakatamba. Some of us will just know that he danced. Zvekutamba zviya akazviita one day. He only did that for a day.
kune zvaigara achita There is something that he was doing regularly, mazuva ese. almost every day. Murume aiprofita uya. He could prophesy seriously. Number 1, Chekutanga, David waiprofita neupenyu hwake. David could prophesy through his life. David aiprofita zvakare He could prophesy again munziyo dzake. in his songs. Saka panapa David ari kuimba, So David here is singing, but at the same time achiimba manje achiimba kudaro. ari kuratidza upenyu He is revealing the life hwaanorarama kana kuti hwaairarama. that he lived or he was living. Tino achibata hymn, We hear him taking this hymn. abata akati Jehovha He said, the Lord ndiye mufudzi wangu. is my shepherd. Nokuti Jehovha ndiye mufudzi wangu, Because he is my shepherd, anobva ati hapana he said, I will not want. Jehovha ndiye chi, The Lord is my shepherd. nokudaro hapana chi. I shall not want. Ndiri kuti yava chechi. Amen. Zvaireva pari kuti Jehovha ndiye mufudzi wangu. What he meant by this, David iye pachake himself, David, waiva mufudzi wamakwai. he was a shepherd. Mara chechi. Amen. David waiva chi. He was a shepherd. Saka pari kuti Jehovha ndiye mufudzi wangu, So when he said, the Lord is my shepherd, anoziva zvazvinoreva kuva nemufudzi. he knows what it means to have a shepherd. Now, vafudzi vekwaIsraeri So the shepherds from Israel, vaifudza makwai, those who were leading the sheep, vanga vasinganogadziri chiwepu, they couldn't go and make a whip. vaisanogadzira hlava, They couldn't go and make a whip. vaimeka sure kuti voice ravo rinonzwika. They made sure that their voice is audible. Saka vaigara vaine dhayari remazita emakwai. So they had all the names of their sheep. Vaiti kana makwai akabuda mudango, When the sheep come out of the kraal, mufudzi aienda kumberi kwemakwai. the shepherd could go in front. Kana akaona pane rimwe gwai raasiri kuona, If he misses one of his sheep, airidaidza he could nezita call it by name. kuti iwe Susan, Susan, where are you? tafamba nekuno. Where are you? We are this side. Yeah. Ndonge ndiri kuparidza ndizvo. There are many things. Amen. Am I right, church? Amen. Saka now, David ari kuti sokufamba David is saying, as kwandinoita pamberi pemakwai angu, I walk before my sheep, neniwo ndiri gwai I'm also a sheep rine mufudzi. that has a leader or a shepherd. Mufudzi wangu haazi Jese, My leader is not Jesse. mufudzi wangu haazi Eliab, My leader is not Eliab. mufudzi wangu haazi Shama, Is not Shammah, my sheep. mufudzi wangu ndi But Jehovha. my leader is Jesus. Saka anoti kana mufudzi wangu ari He said, Jehovha, if the Lord is my shepherd, kondinogotyei. what shall I fear? Amen. Oh. Amen. Oh. Amen. But verse 4. Zviro kwazvo kunyange ndikafamba mumupata womumvuri worufu Yes. handitongotyi zvakaipa Nokuti chi? nokuti imi muneni. Kunyange ndikafamba Even if I walk nepamupata through the valley wemvuri werufu. of the shadow of death, Iyi yaitaurwa iyi yanga isingangori ma-statements. this was not a joke. Amen. Amen. Kunotori nenzvimbo yaivapo There was a place that was there. yainzi the valley of the shadow of death. Right? Impata wemvuri werufu. Yaiwanikwa kumafuro. That was in the wilderness. Ikoko baba, Right there. vafudzi vemazuva iwayo The shepherds of those days, vaisafarira kufudzira makwai they couldn't want to go that side. vachienda ikoko. Going that side. Remember, Rangarira kuti, kana uchifudza if you are shepherding, waienda mberi kwamakwai. you could walk ahead of your sheep. Saka zvoreva kuti kana ukaenda kumupata womumvuri werufu, So if you go between this
valley. ndiwe waifana kunotanga kupinda You were the mupata one wacho who was supposed to walk in there first. makwai achitevera. Then they follow sheep. Saka kana ukawana muine So shumba, if there is a lion in that valley, ukawana muine mapere, if there are hyenas in that valley, ukaona kuzonosvika kumakwai, if they have to attack the sheep, zvine zvakureva kuti iwe une nyama it shoma. means you are not enough for them. Jesus. Saka mapere aigona kutopedza newe, The hyenas could finish you otombonozorora and then they go back. omirira umwe mufudzi achauya. And they wait for the next shepherd. Saka makwai aigona kudzoka So akakwana, the sheep could come back home, bati mufudzi aitwa but sapa the namapere. shepherd has been eaten. Saka vafudzi vainzi kana vachienda ikoko So when the shepherds could go that side, vaisanopinda mumupata, they couldn't go and enter into that valley. vaitenderera They could go around, makwai ndoopinda nomumupata, and then the sheep could go through the valley. because mupata wacho unonzi waiva nebundo rakawanda regreen, There was enough green grass in there, because vafudzi vakawanda vaisaendako, for the shepherds were not getting into saka that panga valley. kusina chaidya bundo. So nothing was consuming the grass there. Saka vafudzi vaiindisa makwai napakati, So the shepherds could allow the sheep to ivo walk voita through, nokuseri. and the shepherds walked around. Saka zvazvaireva ndezvekuti mufudzi ainodzokera kumba, So the shepherd could go back home, but aidzokera namakwai akashota. but with not enough numbers of sheep. Manje jese manje Now Jesse here nevanakomana vake and his sons, 7 all these 7 sons, vanga vakamaka David. they hated David. Handichatauri nyaya yacho, I'm not going to go into detail. handichaitauri I will talk about it. kuti vanga vakamumakirei, I will tell you why they hated him. nokuti vanga vakamumaka For they hated him. vainyatsokumutsi mukomana, They could say, David, zvowoenda kumafuro, as you are going to lead the sheep, handi uri kuona kuti makwai edu adzikira, you can see our sheep are getting thin and thin. chikafu chava chishoma, The food is getting scarce. vafudzi venzvimbo The vawandisa. shepherds are getting too many. But kune imwe nzvimbo yatakagugula But there's a place that we have Googled. inonzi the valley of the shadow of death, Mupata wemvuri werufu. rinongova zita usawara, It's just a name, don't worry about it. ikoko kune bundo. There is enough grass there. Chitora makwai Take our sheep uende ikoko, and go and into there. please chengetedza makwai. Please take care of our sheep. Vanyengeri. Saka David So David, paari kunyora pisaremai, when he's writing the Psalms, ava kunyora yava testimony it is now a testimony kuti akaindako that I have been there. kumupata umvuri werufu, I went there, but haana kuregera makwai but akapinda, I did not allow my sheep to go there. naiyewo akapinda, He also went through there. but paakapinda manje nomumupata But when he went through the valley, zvikara zvemumupata the vultures of the valley, zvanga zvisina kuenda kulanje, they were not on resting. zvanga They zvakamirira were nezvinhu. there ready. Mistake yakaitika The mistake that happened here ndeyekuti vana baba manje is that the fathers, vakamutuma kumupata, they sent him to the valley, iye abva kugamuchira chizoro, yet he just got anointed. havana kuziva kuti chizoro They ichi did not this anointing. hachina nzvimbo It dzachinozenga. doesn't select places. Problemu yavakaita manje The problem they made, ndeyekuti dai vakati enda usiye mafuta, if they say leave the oil, zvino vakamutendera they kuenda allowed him to take aine the chizoro anointing chamafuta, with God with him. chizoro chamafuta ichi The anointing, chaitaura presence it was yemusharuka, representing the presence of God. and this presence of the Mwepo Almighty, wa Mwari. iye David anoti David says, ndiye mufudzi wangu, he is my shepherd. anoti ndinofudzwa namafuta ino, The oil leads anoti me. ndinofudzwa namweya, The Holy Spirit leads anoti me. ndinofudzwa The namudhara. Father leads me. Saka anoti kana mandituma If you ikoko send me there to the valley, ndinoendako I will go kumupata, there to the valley. ndinoenda namakwai I will angu, take my sheep there. kana ndaenda namakwai If I angu, take my sheep there, chekai weight yamakwai angu, just check the
weight of the sheep. muchaona kuti adya You will find out they are ende fed. muchaona kuti bundo radya And you see this grass, ndere mumupata it is from the valley. ndichekei muchaonawo ndiripo Check me, I'm also there. nemakwai muchaona You akatwara. also find your sheep. Oh my God. Jesus. Saka ari kuti somufudzi You say, as a shepherd anofamba pamberi pamakwai who leads the shepherd, ndizvo zvinoita ishe wangu, so is my Lord. because he is my shepherd. Ndava mufudzi wangu. Saka zvoreva kuti David manje So David, paakaenda kumupata when he went to the valley, iye asati apinda mumupata before he got into the valley, mufudzi anga his apinda. leader got into the valley first. Saka zvikara So zvemumupata the vultures of the valley, hazvitangi kubata they gwai don't take the sheep first zvisina kubata mufudzi. before they attack the leader. Saka pazviri kutsvaka So mufudzi when they're looking for the leader, kwekupedzisiro at the end, kune makwai. there are sheep. Pakati pemakwai In the apa midst of the sheep, pane mufudzi anova there David, is a shepherd called David. but naiyewo igwai. But he is also a sheep. Kumberi kwake uko Ahead of him, kune mufudzi. there is another leader. Saka zvikara So pazvakauya when the vultures came, zvakatanga kuona mufudzi they saw mukuru the big shepherd. awa chifu shepherd. Mambo when foods. Zvino chifu shepherd So zvaanoita what he does, une imwe mbiri yake he baba has his own history. yekuti atendera vamwe vakomana He allows some boys vachikandwa mugomba to be resumbu thrown in the pit of akati lions. dhondi And he wari said, Musachke, aye muyo shepherd tiri mufudzi ini wenyu. ndinotaura nyaya nesumba. I spoke with the Iwe lions. paunopinda When you get in there, zvicharivara they will relax. zvichifokasa They neni. will focus with me. Vakomana vakapindamo As the vakabuda. men got in there and come out. Saka David achipinda manje So David, when he got there, shumba the lions, dzakanopedzwa simba namusharuka they were taken off from power. zvokuti David paakanoona shumba So when David saw the lions, zvakaita kuti asatisa what made him not to be scared ngechekuti akaziva is because he kuti knew ukaona mufudzi wangu if my shepherd akudzirega dzichiuya kwandiri, allows them to come to me, it's either zvinogona kunge, mufudzi wangu adyiwa. it says that my shepherd is eaten, Saka shumba dzakaguta, so the lions are all, kana kuti or else mufudzi wangu adzipedza simba my shepherd has taken zvokuti power. neni kwakungobata muromo It ndichipfarura. has a walkover for me. We Varume tine kuzodza, have the anointing. tine anointing We have the pakati pedu, anointing in our midst. tina Mwari ari We have pakati God pedu. in our midst. The Zvikara zvenyika elephants of the ngazvisimuke, world must know hakuna chinobata mwana waMwari to eat you up zvikatikunda. until it don't devour us. Jesus. Oh my God. Oh Jesus. Saka David anoti So David said, ndopinda ini I will get in there. nomumupata womumvuri werufu, I'll get in the valley. asi ndogotyei. But what will I be afraid of? Iye aneni. He is with me. Izodza musoro wangu namafuta omweya, chiyero changu chopfachuka. Aya wandizodza musoro wangu namafuta omweya, it's okay, it's okay, it's okay. Chopfachuka. Say amen. Amen. Say amen. Hallelujah. So now I want to surely goodness and mercy Ovati unyoro nenyasha shall follow me zvichanditevera all the days mazuva ese of my life. eupenyu hwangu. But ndataura ini But I've said here, ndikati David aiprofita. David was a prophet. In this case, Panyaya iyi David did not only prophesy haana kungoprofita chete by singing this song. nekuimba pisarema iyi. His life also Upenyu hwakewo was prophetic. hwanga huri hwechiprofita.
Saka apa chaari kuti Jehovha mufudzi wangu apa. So what he's saying, the Lord is my shepherd. Ava kuprofita Jesu. He is prophesying Jesus. Nyaya iyi ari kunyora pano Psalm 23. What he's saying in Psalms 23, Hainei na David. it have nothing to do with David, Ine chekuita na Kristu. but it has something to do with Christ. Nekuti Kristu, as I say, Because Christ, akazodzerwa he muchinjikwa. was anointed for the cross. Chaakavinga pasi pezuva. His mandate here on earth, Akauya kuzofa. he came to die. But kufa kwaakavinga baba. But the death he came for Hakuna munhu ari nomao is there's no normal person anomirisana nerufu. who can stand against death. Ndatozvitaura. I've said it. Usaudzwa nhema nemunhu Don't be lied achiti ndinofa and say, I will die. kunyepa. That's a lie. Hakuna munhu anomirisana nerufu. Nobody can stand against death. Funzanai baba. Tishuwa here. Ask your neighbor, is he telling the truth? Hakuna unomirisana nechi. You can't stand against death. Hakuna unomirisana nerufu. You can't stand against death. Saka So, to show you kuti hakuna unomirisana nerufu. kukuratidza kuti haugoni kurwa nerufu. Ndezvekuti Bishop Stone, David chakamuindisa pamberi paGoriati. What made David to go before Goliath? Kuziva kuti ndine mafuta. He knew that I'm anointed. Chaita kuti vana Sauro vatize. What caused Saul to flee? Akazvisenza kuti handisisina mafuta. He said that the anointing has departed. Andosaka iwe uchitya madhimoni. That's why you are scared of demons. Uri kuzviziva kuti hapana chi. You know that you don't have anointing. And David ane proof David has the proof yokuti anawo mafuta. that he does have the oil. Because paakasvika pamberi paGoriati, When he went before Goliath, Goriati akataura experience. Goliath spoke about his experience. David akataurawo And experience. also David did. And the experience ya David The experience of David, yanga iri strange. it was a strange one. Ari kutaura kuti ini anointing yangu He said, in my anointing, yakaproviwa it has been proven kurenje. in the wilderness. Saka Jesu baba So Jesus, chakamuita kuti aende pamuchinjikwa what caused him to go to the cross? ndechekuti akaona Because he saw kuti vana Lazarus that people like Lazarus, ndakavamutsa I ndini have risen them from the dead. kubva kuvakafa From the dead. ndichivamutsa neanointing. And I use the anointing. Saka ari kuenda muguva So manje he's going into the grave. nekuti anoziva kuti guva For he knows that this grave, harina simba it pamusoro does not pake. have power over him. Saka uyo ari kunzi kunyange ndikapindana pamupata pimvuri werufu When he said, even when I go to ndi the valley, Jesu ari kurepwa. that is referring to Ari kuti Jesus. kunyange ndikapinda And muguva if I go to the grave, handingatongotyi I chinhu will not be afraid of nekuti nothing. muguva imomo For in that grave, naiye Jesu anenge arimo, with Jesus in there, naiye Mwari anenge and arimo, God is in there, nekuzodza and kuchange the kuripo. anointing will be in there. Handi David anoti And David said, ndichacheka musoro wako ndigopa kushiri. I will give your head to the birds of the earth. Kwanga kusiri kuwanza. That was not funny. Hei pano pari kupisa ndidi ndotendekwa kubvisa pachi. Bishop ndobvumikwa. Amen. Nditenderewo ngobheka yosongi. Handizodza musoro wangu. Thank you very much. Zvino ini kana ndatsva izvezvi makusenana. If I feel hot in this morning, I pray kuti vachazoparidzawo ndabva panapa. ndinonamata kuti those who come after me, Chavanamatira chando chiwande kuno. I will pray that they will not feel the same heat. Amen. Amen. Now, ndanchiti David paanoti ndichapa musoro wako When David said, I will give your head to the birds, kushiri dzedenga. to the birds of the air, David was very sure. David aitorevesa. In fact, anototi mambo. He said, King, Ini kana ndikauraya murume if I kill this man, ndopiwei. what will be my reward? Zvikaita kupa musikana, tokupa mudzimai. He was promised a wife. Akati it's okay. And he said, it's okay. Iko kutora hondo iyi Taking this battle,
kwaiva kuisa nyika yese parisk. It was risking the whole country. But anoti don't worry, But he said, relax. ndiri kuziva zvandiri kuita. I know what I'm doing. Jesu manje baba. This Jesus, Luke chapter number 24, Luke 24, pa verse number 6. on verse 6. Kunonzi Jesu wakamuka Jesus rose up sezvaakataura as he has said kuti mwanakomana wemunhu that the Son of Man achaiswa mumaoko evanhu will be vakaipa, given into the hands of achaurawa, and he will be killed. but nezuva retatu But on the third day, he achamuka. will rise again. Saka vhesi iyi yekuna mapisarema So the verse in Psalms, yakanyorerwa it was Jesu. written for Christ, for Jesus. Mai zatibatire chapter 14 yemapisarema. Psalm chapter 14. Psalm chapter 14. Handigadza. Chapter 14. Did I say 14? I wanted chapter 16, sorry. Chapter 16, verse number 8. Ndakuda kubata nyaya yekumuka manje. I'm going to touch about the resurrection. Kuti nyaya yekumuka yakaprofitwa here. It was prophesied. Was it prophesied? Yakaprofitwa here Kuti murume achamuka. that this man will rise again. Tibatire verse number 8. Mapisarema 16, verse number 8. Mapisarema chapter number 16 verse number 8. Ndakaisa Jehovha pamberi pangu nguva dzose. Ndi David, pai ndakaisa Jehovha pamberi pangu nguva dzose. Zvaari kurudyi rwangu Zvaari kurudyi rwangu handingazununguswi. handingazununguswi. Naizvozvo moyo wangu unofara. Zvikanzi moyo wangu unofara nokuti Jehovha ari kurutivi rwangu. Yes. Kukudzwa kwangu kunofarisisa. Yes. Nyama yanguwo ichagara yakachengetwa. Rechirungu rinoti my flesh also shall rest in hope. Nyamba pari kuti my flesh shall rest in hope, akuprofita resurrection ya Kristu. He is prophesying about the resurrection Nekuti of Christ. Kristu akapinda muguva, He went into the tomb, but aiva nehope. but with hope. Problem yanetsa muupenyu. The problem in life now, Tine vanhu vari mudzimba we izvi, have people who are in the but family, vakarasa tariro. but havana hope. Tine vamwe vatori muchechi, There are people even in church, but vakarasa but they are tariro. so hopeless. Nyamba David achiprofita Let David prophesying here. anoti mwanakomana He wemunhu said the Son of Man achaenda will kunovigwa, be buried, but achienda kunovigwa so but he will be buried. anenge aine He hope. carries hope with him. Achiprofita rumuko. Verse number 10. Verse number 10. Nokuti hamungasiyi mweya wangu mushiori. Hamungasiyi mweya wangu mushiori. Hamungatenderi mutsvene wenyu kuti aone kuora. Neither wilt thou suffer thine holy one to see corruption. Vari kuti hamungatenderi wakarurama wenyu achiorera You muguva. don't allow your believer to rot. Kureva kuti zvanga zvisiri pamutemo. It was not on the law. Chechi ngati zvaisava It pamutemo was not lawful kuti Jesu aorere for muguva. Christ to rot in the grave. Chakaita kuti anonoke What delayed him kuinda kurufu rwaLazarus to go to the Lazarus death ndechekuti Lazarus wanga asiri Kristu. is because Lazarus was not Christ. Waisagona kuti amutswe nezuva 1. He couldn't be resurrected in one day. Here Jesus had to wait Jesu aimbofana kuti kumira Lazarus atange aora, for Lazarus to decay. nekuti paakasvika ba So when he got there, vana Maria vakataura Mary was speaking. vakati muri munhu mukuru And they imi, said, you are a well-respected man. You are munoremekedzwa. a well-respected man. Why should we open the grave? Tovhurireiko bwiro The iri? man inside this grave, Murume ari muguva umu yes, he started to rot, akutoora akutonhuhwa. He akunhuhwa. is now smelling. Jesu akati zvaanhuhwa And manje Jesus said, as he smells waita now, kuti tisafanana. now he differentiates Now us. ndakukwanisa Now kumumutsa I can resurrect the man nekuti akaverenga. because
Because he have panonzi read, Mwari haangatenderi God do not muranda allow wake achiona his kuora. own men to see Saka decay. Lazarus akasaora If baba. Lazarus did not Vanhu decay, vanoita mistaken. people will be mistaken. Vakafunga kuti mwanakomana And they will waMwari. think he's the son of God. Varume tina Jesu We have cried. asina kudyiwa He nehonye. is not eaten by the Tina Jesu Jesus. asina kuorera Who did muguva. not decay in the tomb. Honye dzisati dzatamba naye. Before the worms Mwari played him, vanga vamushanyira. God has visited Vakati him. mukomana And he says, son, maawazi ako your akwana. hours are up. Ndikangononoka chete. If we delay, Ndinowana rumwe ruoko I will rwaenda. see a hand gone. Jesus. Ameno kana ndine chechiri kundidzwa pano. Kana wandidzwa sei amen. Amen. Manya kuna Acts chapter number 2. Tinzwe kuti bhuku inoti kudii pamusoro pevhesi iyo yamubva kuverenga kuna mapisari. Acts chapter number 2. Hash. Mari ngatire zvakanaka. Verse number 24. Yes. Mabasa avapostori chapter number 2 verse number 24. Iye wakamutswa naMwari. Iye wakamutswa nani? Church. Iye wakamutswa nani? Kumashure uko. Iye wakamutswa nani? Yes. Amusunungura pakurwadziwa kworufu. Amusunungura pakurwadziwa kwerufu. Nokuti zvakanga zvisingabviri. Zvakanga zvisingabviri Kuti abatwe naro. kuti abatwe nerufu. Nokuti Dhavhidhi wakataura pamusoro. David wakaprofita. David prophesied. Varume izi David a prophet. David amuprofita here. Mama ndofunga kuti probably ndidi. Amen. Ndakurumidza kuenda kunyaya yakataurwa na Peter. Ndanjira unsanda ndaikuku. I wanted, if possible, before we go there, kana vakuru vachinditendera, if allowed, mundibatire Jesu achikonfirma kuti David muprofita. Matthew chapter 22 verse 42. Matthew chapter number 22. Yes. Verse number 42. Akati munofungeiko pamusoro paKristu? Mwanakomana wani? Mwanakomana wani Kristu? Vanhu vakati kudii maJudha? Vakati kwaari waDhavhidhi. Zvikanzi Jesu mwanakomana waDhavhidhi. Jesu ndobva ati kudii akakonfirma here kuti mwanakomana waDhavhidhi. Akati kwavari, yes, Dhavhidhi wakagomutumidza seiko nomweya? Zvikanzi David ari filled by the Holy Spirit. Akazodzwa namweya mutsvene. Anointed by the Holy Spirit. Akati chii David? Ishe wake achiti, Ishe. Now idzokororei David akagomutumidza sei? Akati kwavari, Dhavhidhi wakagomutumidza seiko nomweya? Ishe wake. Saka Jesu ari kuti, Jesus is saying, pane munhu asiri kunzwa zvarerekwa panapa. Jesu baba akavhunza vanhu. Zvikanzi kana makatarira Kristu, if you look at Christ, mwanakomana wani pakufunga kwenyu? to whom does he belong? Vanhu vakati hazviri pachena. And people say it is clear. Kuti mwanakomana waDavid. He is the son of David. Jesu ndokubva ati iye. And Jesus said, anogoita mwanakomana waDavid sei? how can he be the son of David? Iye David ari mumweya. Yet David is in the spirit. Akamutumidza kuti Ishe. He called him king. Umwe arasika izvezvi ari kuti ndidzosei mufundisi. Somebody is saying, please repeat.
David mumazuva ake baba. In David's days, Mapisarema 110 verse number 1. Psalms 110 from verse 1. Akaprofita nezva Jesu. It prophesied about Jesus. But achiprofita nezva Jesu manje. But as he prophesied, Akatanga kuprofita achiti Ishe. he said, Lord or King, Kuna Jesu. referring to Jesus. Saka Jesu ari kuti kana ndiri mwanakomana wa David. If I am the son of David, David akagotaura sei ari mumweya. how come David spoke Achiti ndiri Ishe wake. and said, I am his Lord or his King? Iverenga ipedzisai. Verse number 44. Yes. Ishe wakati kuna she wangu, Akaprofita achiti Ishe wakati kuna She wangu. gara kurudyi rwangu, Gara kurudyi rwangu. kusvikira ndaisa vavengi vako Kusvikira ndaisa vavengi vako pasi petsoka dzako. pasi petsoka dzako. Ndichipfuura nda kuti munzwise chinonzi pasi petsoka I want you to chii. understand what it means. Bhaibheri rinoti sechechi As the church, tiri muviri waKristu. we are the body of Christ. Kristu ndiye musoro, Christ is the head, isu tiri muviri. and we are the body. Saka muviri manje So the body ndo unoita makumbo. is the one that carries the leg. Iwo muviri uri connected kumusoro. Yet the body is connected to the Saka head. zvinoreva kuti panonzi pasi petsoka, When it is referred to under the feet, pasi pechechi. it's under the church. Nokuti chechi ndo ina makumbo. For the church carries the Jesu leg, ari musoro and Jesus kavarume. be the head. Saka bhuku iri kuti Jesu So the Bible says Jesus, wakaprofitwa he was prophesied, achinzi Ishe he was named King, anova Mwari. the one who belongs to Wakati Jesus. kuna She wangu He said to my King, anova Jesu. who is Jesus. Nekuti David For David, anoti kuna Jesu Ishe he called Lord to nokuti Jesus. he is his shepherd. Ndava mufudzi But wake. Jesu manje But the same Jesus, aiti kuna Mwari Ishe he could say his father nekuti ndiye Lord. wakamufutsa So he have led him achinopinda muguva. into the grave. Saka David wakazviprofita pana mapisarema 110 So David prophesied in Psalm verse number 1. from verse 1. But chiregai ndite ndichinopedzisa. Let me get to conclusion. Handei kubhuku ya Acts chapter number 2 Mabasa chapter 2. ndichipedzisa. In conclusion, Mabasa avapostori chapter number 2 verse number 24. Verse number 24. Yes. Iye wakamutswa naMwari, Wakamutswa naMwari. amusunungura pakurwadziwa kworoma, Eheka. nokuti zvakanga zvisingabviri kuti abatwe naro. Ehezve David akataura zve. Nokuti Dhavhidhi wakataura pamusoro pake achiti, Achiti ndavona Ishe ndakaona Ishe pamberi pangu misi, namaziso angu misi yose. nokuti uri kurudyi rwangu, Uri kurutivi rwangu kuti ndirege kuzununguswa. ndiregedze kusununguswa. Ndikafara kwazvo. Indai paverse number 27. Verse number 27. Nokuti hamungasiyi mweya wangu muHadesi, zvataverenga kuna mapisarema 16 zviya, hamungasiyi mweya wangu muHadesi. hamungaisi mutsvene wenyu kuti aone kuora. Verse number 28. 28. Makandizivisa nzira dzoupenyu, Yes. muchandizadzisa nomufaro ndichiona chiso chenyu. Verse number 29. Varume hama, ndingakuudzai pachena zvatateguru Dhavhidhi, Ndingakuudzai pachena zvateguru Dhavhidhi. Ndipita uyu. kuti vakafa vakavigwa, Imi munozviziva kuti David akafa akavigwa. rwiro rwavo rwuri pakati pedu Izvezvi kutaura kuno guva raDhavhidhi ririko kusvikira nhasi. kusvikira nanhasi. Zvino zvaakanga ari muprofita, Zvino zvaanga ari muprofita David, achizivawo kuti Mwari wakamupikira nemhiko, achiziva kuti Mwari akamupikira nemhiko, kuti uchagadza pachigaro chake choushe mumwe wezvibereko zvechiuno chake, zvaaiona zviri mberi kwake. Yes. Wakareva pamusoro pokumuka kwaKristu. Saka bhuku iri kuti iyo manje. so the Bible says, Chiprofita chakaitwa naDavid the prophecy of David, chaireva pamusoro pokumuka it kwaKristu. was talking about the resurrection of Christ. Paakati chi When he said, Kuti haana kusiyiwa paHadesi, izvo ndiJesu ka nenyama yake haina kuora. nyama yake yakaora here, haina kuora. Saka David paaiti hamungasiyi nyama yangu ichiora, aisazvireva.
He was not referring to aireva himself. Kristu. He was referring to Christ. Verse 32. Uyu Jesu wakamutswa naMwari, isu tiri zvapupu zvake tose. Chinda pa chapter 15 kwatatangira kuya. 1 Corinthians chapter 15. Chapter 15. I want you to read verse number 43. Kana maverenga iyoyo mobva manogara pasi. Verse number 43 kusvika pa 43 ya 1 Corinthians. Chapter 15. Vakorinde wekutanga chapter number 15. Verse number 43. Number 43. Okay. Unodzvara pakuzvidzwa. Unodzvarwa pakuzvidzwa. Sorry. Unodzvara pakuzvidzwa. Unodzvarwa pakuzvidzwa. Sorry. Muviri uzvo. Yes. Unodzvarwa pakuzvidzwa. Asi kana umuka Unomutswa pakubwinya. Unodzvarwa pautera. Unodzvarwa usina simba. Unomutswa pasimba. Kana umuka unomuka nesimba. Unodzvarwa uri muviri wokubereka. Paunovigwa unenge uri natural. Unomutswa uri muviri unomuka wava spiritual. Muviri wokuberekwa uripo. Nomuviri womweya. Kune muviri womweya. Verse 45. Zvakanyorwawo saizvozvo. Zvakanyorwa zvichinzi. Munhu wokutanga Adama wakaitwa munhu mupenyu. Adhamu wokupedzisira wakaitwa mweya. Adhamu wokupedzisira akaitwa chi? Mweya. Thank you very much. Mogona kugara pasi mai mukadzi. Ngatiwambere maoko. Bandoda kupedzisira napo manje. In conclusion, ndepekuti Jesus akatoprofitwa even kuna Genesis. he was prophesied even from the beginning. Murume anonzi Adam. A man called Adam. Ane umwe wake weku New Testament. He have his similar one in New Anonzi Testament, Adam futhi. who is also called Adam. But after weku New Testament, But after this one in New Testament, hakusisina umwe Adam. there is no more Adam. Weku New Testament anonzi the second Adam. That was the second Adam in New Kana Testament. kuti the last Adam. Kana kuti Adam wekupedzisira. Chakamuitisa the last Adam. What made him the last Ndechekuti wakauya kuzokorekta is for he came to correct ma mistakes ya Adam the wekutanga. mistakes from the first Adam. Chinomuqualifya kuva Adam What manje. qualifies him to be Adam Ndechekuti Adam wekutanga is because the first Adam haana kuberekwa nemunhu. was not born from a man. Saka uyu Adam wechipiru So the second one, haafaniri kuberekwa nemunhu. he must not also be born from a Nekuti man. mai vakamutakura For the mother who bore him, vanonzi vakabata mimba she got pregnant vachiri mhandara. when she was still a virgin. Ukaiverenga zvakanaka na If you read it properly, inotaura kubhuku yaJohani. it speaks in John. Haitauri sokunge akaberekwa. It doesn't refer him to him as a born. Inotaura ichiti he was God incarnate. Akaitwa incarnate, Kuratidza kuti ndimwari akava munhu. which means it was God in a human form, Akava munhu and kuvanhu. he was a man into people. Why asina kuberekwa nemunhu? Why was he not born from a woman? Nekuti mistake iri panyika Because the mistake on this earth, yakakonzerwa nemunhu. it was caused from a man. Wese ari panyika Whoever is on this earth, ane chitadzo. they have sinned. Saka hakuna munhu pasi pezuva No man under the sun aigona kuripa chitadzo chevanhu. come and repay the sin. Paitoda munhu There asina was a kufanana need for nevanhu. a man who is not like him. Bhuku yangu yati kubhuku The yavakorinde book in the Bible, of yati Corinthians Adamu says, wekutanga the first Adam, wakanga ari a living soul, he was a living soul. but Adamu But wekupedzisira the last Adam, he was a quickening spirit. He was a man from God. But now chinovafananidza chimwe But manje what similar them ndechekuti Adamu is that Adam, paakanga ari ega when he was alone,
Mwari akaona kuti Adamu ari kushungurudzika. God saw that Adam was in trouble. Mwari akati tomutsvakira And he entertainment said, ipi. what can we do for him? Ndokubva atsvaka pakati pemhuka. And they shook among the Akati animals. ndeipi kwaingagona kubatsira munhu. Which one can help Adam? Ndokubva Mwari aona nzou And ichifamba. he saw an elephant walking. Akati step iyi And he said, this kind of a step, haigoni kubatsira munhu it wandasvika. cannot help Adam. Mwari ndokunoona And chikamba. God saw a tortoise. Akati ichi chinovharira musoro mukati This ichi one that hides itself, hachigoni kubatsira it munhu. cannot help this man. Mwari akati rega ndiende kuchipembere. He said, let me go to the Akati ichi hyena. hachigoni futi The kubatsira munhu. rhinoceros cannot help. Ndokubva Mwari ati And said, God said, chimbosumuka mufana wangu. lift up and stand Ita up. seunotenderera ndakakutarira. Take a 360. Let Mwari me see. ndokubva aisa skani pana And he Adamu. put a scan on Akati Adam. aikaka And he said, eyeball. chinogona kubatsira munhu What can only help you? chinoratidza kuti chiri mumunhu wacho. It's like it's in you. Mwana kundinzwa panapa. Jesus. Ndati kune zvimwe zvaunoda There are iwewe things that you need zvakatoitwa wayadhi naMwari that are mauri iwewe. wired in you by God. Unganetseka nokutsvaka ari You pasaidhi might go nemwe. out looking for your neighbor. Pamwe pacho haana zvaunoda. Sometimes you do not even have it. Zvaunoda zvitori What you mauri. have is Mwari what you need. ngaakubatsire May God kuzvisikana. help us to reveal Mwari those. ngaakubatsire May kuzviona. God help you to see those things. Saka Adamu manje So Adam, ndokubva aonekwa kuti heupi yake you have found out that the help that he iri needs maari. is right within him. Mwari akati zvino And God said, now, ndikamuopareta achiona, if I operate him when he's looking, ndikamubaya jekiseni rechive, if I inject him, this akaona injection, magadziriro andinoita and mukadzi, he see the way I mbabvu create, dzese dzingapera. the ribs will be Ava finished. kugadzira He will waanoda. be creating for Akati himself. ndagadzirirwa He will mutema, say, now, this ndodawo one- muyelo boy. I want a yellow Mwari boy. akati zvakadai regai ndiradzike izvi. Let me make him sleep. Bhuku yangu inoti Adamu The Bible says Adam wakarariswa hope huru, caused to sleep. hadzina kutaurwa He mahours. didn't mention the hours. Ndinofunga akarariswa 3 days. Maybe it was 3 days. Nekuti zvaiprofita kuti murume wekunyu testament Because when you kana prophesy, iye oda mukadzi, I've seen a woman. mukadzi wake achange ari maari, He will be in kuti him. mukadzi wake avepo. So that what Anoda kuvatiswa hope huru, to take a deep sleep. achamuka nezuva When he retatu. wake up on the Kana third day, amuka when he wake up, achatarisa mukadzi will look at wake, his oti wife hero fupa and say, ramafupa there angu, goes my bone, heyo nyama yenyama yangu. flesh of my flesh. Jesus. Oh yes, Thank you, Lord. oh yes. Now musiyano waAdamu wekutanga naAdamu wekupedzisira manje The first Adam, the difference ndewekuti is this. Adamu wekutanga paakatadza When the first Adam sinned, akaona kuti mukadzi wake afa he saw that his wife was dead because haanga adya muchero. because she had eaten of the fruit. Ndokubva aziva kuti ndimumutse And he know that for me to resurrect her, ndofana kufa I also must die ndiinde kunyika yake. and go to where she is. But problem manje yakaitika But the problem here now is, haisi yekufa, it's not about dying. but ndeye mafiro It's akaita. about the way she died. VaRoma chapter 5 Romans 5 said, inoti Adamu disobeyed. Adam wakatadza kuteerera. Say amen. Amen. Say amen. Hallelujah. Adamu haana kudhisivhiwa naSatani. Adam was not deceived by Satan. Pauro anoti kuna Timoti, Paul in Timothy said, mukadzi ndiye akadhisivhiwa. it is the wife who has Adamu deceived, haana kudhisivhiwa baba. not Adam. Adamu disobeyed Adam God. wakatadza kuteerera kana kuvimbisa. But wakaita disobey God. But he disobeyed God, Achida kuzama kumutsa mukadzi wake. trying to resurrect his wife. Ndokubva naiye afirako. And he died also there. Haana kuzomuka. He didn't resurrect. Chakaita kuti asamuka, What caused him not to resurrect? Mwari haamutsi zvine zvivi. God doesn't resurrect those Mwari who akati sin. ndisati ndamutsa Before I rise, this one, ndofana kutanga ndakorekita I need chivi. to correct sin first. Ndokusaka Jesu asati afa That's baba, why before Jesus died, wakaenda he pamuchichikwa went through the cross, achikorekita chitatu. correcting the sin. So Saka musiyano wake manje naAdamu the wekutanga difference is, ndokuti Adamu wekutanga akafa the first zvikarova, Abraham, the but first Adam Adamu died. wechipiri But the varume second Adam, haana kufa he akarovera didn't muguva, die and bury in the grave, but he wakamuka, rose on the guva third day. rakamusaiwa, He rose on the third day. chivi chakamusaiwa, Sin could not find him. nekuti is not just a living soul, Haangori he is the munhu spirit from heaven. mweya unobva kudenga. Now Adamu wekutanga The first Adam, paakati achiona mukadzi, when he saw the wife, mukadzi wanga akamira apo,
And the wife was standing there. Adamu akamira. And Adam was here. Ndokubva vatarisana. And they looked at each other. Ndokubva vachonyana. And they smiled at each Ndokubva other. vasmailirana. And they laughed at each other. Ndokubva ati iri. And he said, that one, Ifupa that ramapfupa. is the bone of my bone Nenyama yenyama and yangu. flesh of my flesh. Ndomusiyano wake na That Adamu is the wekupedzisira. difference with this Jesus. Adamu wekupedzisira The last baba. Adam, Iye nechechi yake. him and his church, Havana kusepareta. they are not separated. Havatarisani from the They opposite don't look sides. at from each other. Jesu nemukadzi wake Jesus and his wife, vari pamwe they are chete. together. Varume kana kune munhu anofanira kucelebratwa. If there is anyone who must Ndiye celebrate, Adamu it wekupedzisira. is the last Adam. Iyeye ndiye wakaimbwa iyeye. That one is the dangerous one. Ndinotenda kuti painzi nemumvura meshe Even in the grave, anofita kusongo iyoyo ndiJesu nechechi. it was Jesus and the church. Vamwe vese avamboti naye nemumvura All chimeshe. others cannot say. But Jesu But this Jesus, anoti chero mukapinda nemumoto no matter we go through ndinenge the ndirimo. fire, I will be with you. Handina nguva yandinofona I will not call ndichiti komai mwana muri kupiko and say, where are you? nekuti pavanenge vari Because wherever he is, neniwo I'm ndiripo. also there. Ndo pandinosiyana naAdamu. That's where it differs. Nawo ndichipedzisa In conclusion, sumuka netsoka dzako. shall we stand on our feet? Adamu wechipiri manje This last Adam, iye paakafa when he died, pakuinoti he became sin the Bible says, akava chivi, to correct sin. kuti agadzirisa chivi. Paakamuka kuvakafa When he rose from the dead, he became the quickening spirit. akava mweya unomutsiridza. Saka akauya kuzomutsa zvakaurawa naAdamu. So he came to resurrect that Akati which ndiri was sekondi dead. Adamu wenyu. And say, as my second Adam, Ndini Adamu ane simba. I'm the powerful Adam. Adamu wokutanga wanga asina The simba. first Adam was not as Ini powerful. ndauya ndiri Adamu ane simba. I'm here as the second powerful Varume Adam. ngatitendei Mwari. Let's thank God. Tine murume We anotida. have a man who Tine loves murume us. akapinda We have a pamushinjikwa. man who went through the Kwete cross. nekuti wakanga atadza. Not because he sinned. Wakanga asina He had kutadza. not sinned Kwete nothing. nekuti waisaziva Not zvichaitika. because he didn't know what was Waiziva happening. kuti mushinjikwa He unouraya. knew that the cross But could kill. wakatenda kurwadziwa. He endured pain. Achiziva kuti mazuva matatu Knowing that akapera. in 3 days, Chechi yangu inenge yava my free. church will be free. Kana yava free ndichaipa When I'm upenyu. free, I'll give them life. Upenyu The hwandichaipa. life I will give them. Upenyu It is hwakawanda. eternal life. Oh my God. Jesus. Vakumbira praise and worship. Oh yes, my God. Oh yes, my God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Where's Baba Safran Wabuda? It's okay. Amen. Amen. Ndo wakuti handichinawi. Chandangosara nacho panapa ishungu dzekuimba. I feel like I don't have a voice, but I wish Ndo wakuti ihwi racho I harichipo. don't have a voice anymore. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Kuna mahari kudenga. Kuna mahari kudenga. Kudenga. Kuna mahari. I think it's low. I think it's low. Let me start here. Hallelujah. Kuna mahari kudenga. Kuna mahari kudenga. Kudenga. Kuna mahari. Rubatsiro rwangu runobva. Kuna mahari. Kuna mahari kudenga. Kuna mahari kudenga. Kudenga. Kuna mahari. Orubatsiro rwangu runobva. Kuna mahari. Kuna mahari. Kuna mahari kudenga. Kuna mahari kudenga. Kudenga. Kuna mahari. Rubatsiro rwangu runobva. Hakuna mahari. Hakuna mahari kudenga. Kuna mahari kudenga. Kudenga. Kuna mahari. Rubatsiro rwangu runobva. Hakuna mahari. Zviri nani kuimba na Mwari pane kuimba na machinda. Rubatsiro rwangu runobva.
Kuna Mwari kudenga, kuna Mwari kudenga, kuna Mwari rubatsiro rwangu runofa, kuna Mwari. Mudikani kana kune murume wekunamatirana naye. If there's a man to pray for, ndi Jesu. that is Jesus. Kana kune murume If there is a man wekuvimba naye, to believe in, ndi Jesu. that is only Jesus. Kana kune murume If there be a man wekutarira kwaari, to look unto, ndi Jesu. it is Jesus. Jesu hana kungoripira. Jesus did not just pay, Hana kungoripira mubati wetu, did not pay for, but he also supplied as akapa all the needs of our lives. zvese zvatinoda. Kana kune chinhu chandoda kuti in the next 5 minutes uite, If there is anything that I want you to do, namata uchideclare pray and declare kuti that because of the cross, nokuda kwekumuka, because of the resurrection, nokuda kwekumuka kwaJesu hakuna chinhu chandichada I will not want anything chandichashayiwa. that I will lack. Ndoda kuti masikati ano I want you this afternoon declare kuti handisi wenhamo to ini, declare that I don't belong declare to kuti God. handisi wekushayiwa, I don't lack. declare kuti handisi wekutambudzwa namadhimoni, I'm not being tormented by declare kuti Mwari chaiye Jesus ndiye himself. ari mandiri, declare kuti kuzodza kwaMwari Say the anointing of kuri God pamusoro pangu. is upon me. In the next 5 minutes Minutes are not available. chimboenda pamberi pashe Go before God and kema declare. yavakashekelele Thank you, Holy peyanta Spirit. rirarabababoza teteli katiya talata payanto merene katikalia na kaya paretete kasanto la kibaria taya yerebebebebe na katataya tekebereketiyata eshanuna meketetena rikalita parato eshanto karikaliataya payate ayanta nekepepereketiyata lata payata ayanta na paya katetere pepelekeketiyata lata parata yelememememenda rikaliyata kaya paleketiyata. Handisiwe kushayiwa myari, handisiwe kukundikana nekuti Jesu wakakunda pamuchinjikwa, handisiwe namo nekuti Jesu wakatora nhamo dzangu pamuchinjikwa, handisiwe kutevera nemweya yetsvina nekuti yakakundwa pamuchinjikwa. Jesu ndiye wangu, nekushinga periperi kugona kwaMwari kucharamba kuchionekwa pamusoro pangu. Mayataya vakashekele peyanto rira baba bosha tetelene mendari kalina na payata merene mendari kalata paya asantona kerene mendari kalia tayapa keremendari kalata paya kaleketetera tiata shako salita peyata. Ndinoramba mweya china, ndinoramba kunetseka, ndinoramba kushayiwa simba, ndinoramba nezita ra Jesu. Kukunda ndekwangu, simba nderangu, kugona ndekwangu, nezita ra Jesu. Thank you mighty God, thank you mighty God, thank you Jesus. Mayata ya makasha kalete pepere katiata muriniki ya katalada papaparete teleta menemena makataka bareketiata mayata ya makatotore peleka muriniki tikia na mayaka katoro boko shikalata pa mayakataya tetelemene ketiki maraka ya kapereketiata. In the mighty name of Jesus. Dani ngosiamka na uno kuna cheme. Leave this child to the Ngosiamka na uno kuna cheme tingoambira maoko. Jesus. Chibasiramka na uno. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Ti satakara pasi kare bombe rai marne muno wake. Let's put our hands together for the man of God. Amen. Hallelujah. We may be seated. Tingatore zedu nzvimbo dzedu. I want to thank Ndoda kutenda the rabbi, the teacher. mudzidzisi. Amen. Hallelujah. That's what we call Reverend Isibanda. Ndo vatinoti Baba Reverend Isibanda. God has anointed him with a very profound, prolific
teaching ministry. Mwari wakavazodza nekudzidzisi. He explains in a way that even if you are dull, you understand. Vanotsanangura zvokuti nyange usinganzwisisi unosvika pakunzwisisa. Hallelujah. Hallelujah. And I want to thank God for that profound teaching. Ndoda kutenda Mwari neudzidzisi wakadaro. I believe that our conference has started at a high note Ndinotenda kuti musangano wedu watanga pachidanho chepamusoro in terms of the word kuenderana neshoko and also all the preparations. negadziriro dzose dzaitwa. Hallelujah. Hallelujah. I caught the sermon in the middle, but I heard everything. Ndasvika vatifambei but ndanzwa zvese. It's because, as you know, I have a flock that is also not Shona, so I started there in the mornings. Sezvamunoziva ndine rimwe danga risingatauri Shona, so ndatangira ikoko makuseni. But I was rushing to be here Asi ndanga ndichimhanyidzana kuti ndisvike so that I pano, can catch some of what the Lord kuti has. ndibatewo icho Mwari chainacho. I want to officially welcome all of you to the conference. Ndikugamuchirei mese paconference ino. Hallelujah. Hallelujah. All our pastors who are here. Vafundisi vese vari pano. I will go into the names in the afternoon service Ndichazodoma nemazita parushando rwemasikati. of all the pastors, Mazita evafundisi vese. because I'm sure everybody will be here by then. Ndava ndinotenda kuti umwe nomwe achange ava pano masikati. But right now, just allow me to welcome them as a bunch and say, let's welcome our pastors. Ngatifarire vafundisi vedu vese. Hallelujah. Hallelujah. Amen. We want to welcome the assemblies as well. Tigamuchire zvakare masangano ari pano. I know that many are still making their way. Ndinoziva kuti vazhinji vachiri munzira kuuya. But we who are here, we want to thank God for your presence. Asi isu tiri pano ngatitende Please Mwari. give yourself a hand. Chimbozvigombererawo maoko. Hallelujah. Hallelujah. Our guest speaker is in town. Guest wedu vasvika varimo mutown. He arrived yesterday. Vakasvika nezuro We actually. collected them at the airport. Takavatora pa-airport So you will nezuro. see them in the course of the day. Muchavaona nekufamba But kwezuva. if you are like me, I'm so ready and so expectant. Kana uri seni ndakagadzirira ende ndikutarisira God would zvakawanda. not bring them from Zimbabwe for nothing. Mwari haangangobvisi kuZimbabwe kuvafambisira mahara. Hallelujah. Hallelujah. I'm expectant to receive from Overseer Mahamba. Ndakagadzirira kugamuchira kubva kuna overseer. I'm expectant to receive from Reverend Ndiri Munemo. kugadzirira zvekare kugamuchira kubva kuna I'm Rev expectant Munemo. to receive from all the other preachers who preach at this Ndakagadzirira conference. kugamuchira kuvashumiri vese vacharohwa pasi. I'm expecting to dance as the leaders in Ndakagadzirira worship. zvekare kutamba nepresident worship. Tikasafarira kuno unozofarira kupi? If we don't rejoice here, where else? We will rejoice here. Tinofara tiri muno. I don't want to take a lot of time, Handinoda kutora nguva yakareba. but let me thank the team that has been hard at work organizing the conference. Rega nditende timu yaigadzirira musangano uno. I'm only a chairperson. Ndingori chairperson chete. The real work happens in the terraces. Zvakawanda zvinoitika kumaterrace. All the pastors, Vafundisi vese. but of particular mention, Asi ndichinyanya kuda kudoma our Secretary General, Secretary General wedu Mfundisi Shumba and Mama. baba na amai Shumba. Hallelujah. Hallelujah. Let me acknowledge Rega ndidome zvekare our father in the city, Mfundisi Raza na Mai. baba vedu vemudunhu rino baba na amai Mufundisi Raza. Mama is not here, I think, because she has not been feeling okay. Zvichida mama kuda zvakanaka hatinavo pakati pedu. Hallelujah. Hallelujah. And in terms of the conference, I think this special acknowledgement goes to the administrator of the conference, Titende zvekare administrator wemusangano uno Elder Mzungu. Elder Muzungu. Hallelujah. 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 Amen. I want to thank God that we are here Titende Mwari kuti tiri pano at UWC. pa UWC. We almost had no venue. We almost had no venue for a conference. Takapotsa padiki diki tashaya nzvimbo yekupindira. And the man who was inspired to find a way for us to be here Murume akatisvitsa pano was Reverend Linda. ndi Reverend Senior. Linda Senior. And I want to say thank you. Ndoda kuvatenda zvakanyanya. I know someone is saying,
But last year we were told we'll be in the city center. Ndinozva kuti umwe ari kuti gore rapera takanga tiri pacity center. Yes, we were supposed to be at the city Wongu center. taifanira kunge tiri ikoko nhasi uno. But life happens. Asi zvinoitika. What happened was last year, Zvakaitika ndezvoti gore rapfuura. we had already secured the Paro Civic Center venue. Takanga tatobatirira Paro Civic Center. But through connections, we then also located the city center venue, Asi zvibudikidza nema-connections takazowana futi imwe nzvimbo. City center venue. which was very big and very nice Yanga yakanaka and central. yakakura. But the consensus of the house was that since we had already secured Paro, let's be at Paro. Asi since tatabatirira Paro takangoti ngatiinde kuParo. So the guys who had given us a venue in the city there So vakanga vatipa nzvimbo kucity. were not too happy that we did not go along with their offer. Havana kufara kuti hatina kutenderana neofa yavanga vatipa. So we did not take their offer. The offer was Hatina nice. kutora ofa yavanga vatipa. So we were relaxed because I had agreed with them that going forward, every Passover conference will be that venue. So takarelaxa ndikati takatatenderana kuti tichazoitira ipapo. So when Reverend Schumer then went to say, we now want to book the venue for 2026. So pavakazoenda tichada kubhuka nzvimbo for 2026. Then they said, Azema Church at TD. And they said we don't want to accommodate churches. But I know the people. Asi vanhu vacho So ndinovaziva. I went to them. Ndikaenda kwavari. And they said, we had given you the venue in 2025. Vakati takakupai nzvimbo muna You didn't 2025. take it up. Hamuna kuitora. So we just thought churches are not reliable. So takangoti have makereke havatembwi. But we will try and engage them after this conference Asi tichazama kutaura navo zvekare mushure meconference ino. and see if we can make peace with them for 2026. Tono tinogona kuwirirana navo for 2020. But having said this, Asi nekuda kwaizvo ndataura izvi. apart from the fact that this venue is very expensive, it is a beautiful venue. Zvisinei nekudhura kwenzvimbo but muri kuona kuti yakanaka nzvimbo ino. Hallelujah. Hallelujah. Your cars are safe here. Motokari dzenyu hapana nopwanya. You are not worried about will I find my car safe when I come Hausi out. kumhanya kuti mota yangu ndosvika yapwanywa. And the road to come here is also very safe. Nzira dzekupinda pano dzakanaka zvekare. The only problem is this is a very expensive venue. Kungoti chete nzvimbo ino inoti dhurei zvayo. We had not budgeted for their prices. Tanga tisina budget yemari yavakatidaidza pano. So they took every penny we had. Vakatora kese kusvika pakese. I want to thank God for the pastors and the church administrators because for the past 3 days we were squeezing each other for us to be able to pay every penny that they wanted Ndoda here. kutenda Mwari nevafundisi nokuti mazuva matatu apfuura taibatana pahuro kuti tibhadhare mari dzavakada pano. And they paid up. Clap hands for them. Ikabhadharwa ngatimbaroerai maoko vafundisa. You may want to know, Mungade kuziva but for us to be here, asi kuti tive pano the costs mutengo wacho came to 99,952 rands. iwaya chairo. Yeah, 100,000 I100,000 for us to be here. kuti tinge tiri We pano. were used to pay 10,000 rands, Tanga takajaira ma10,000 12,000. ma12 This time is 100,000. ezvinezvi yaflya kuenda ku100. As painful as it is, Zvichirwadza kudaro. zvinongotaura kuti gurupu rineri tiri vahombe. It means we are not small. Hallelujah. Amen. But as your chairperson, I'm also being very transparent. Sechairperson ndofana kubudisa zvinhu pachena. That we would want you to give excellently at this conference. Tofana kuti tipe neunyanzvi paconference ino. Hallelujah. Hallelujah. My administrator Baba Mzungu told us Administrator vakatiudza kuti that we are entering this conference at a deficit of 65,000 tiri rand. kupinda pano tiine chikwereti che65,000. That means there are other services that are being provided that are not yet paid for, that will need to be paid. Zvinoreva kuti pane zvimwe zvatiri kupiwa zvatisati tatobhadhara. And they come to 65,000. Zvinosvika ku65,000. So what it means is
in this conference, zoroti pamusangano uno if we give 65,000, tikapa 65,000 we have actually given zero because we only meet our needs. hapana chatinenge tapa because yese iri kungotorwa ichienda. So for us to say we've given at this conference, kuti tizoti tapa pamusangano we would have given maybe 100,000. maybe tinenge tapa 100,000. I want to challenge you ndoda kukuchallenge ndichiti and say, if you look at the capacity of the hall ukatarisa makuriro ehall ino and divide the number by 100,000, ugodivhaita ne100,000 you probably know how much you yourself are supposed to give during this unogona conference. kuziva kuti unofanira kupa mari pamusangano uno. Rega nditaura nechishona Let me put it in vernacular language. kuti kubva nhasi Friday From today Friday kusvika Sunday, henceforth to Sunday, kana wauya pano pamusangano if you attend the conference ukapa less than 200 rands hauna kupa, and you give less than 200 rand, you have not yet given. because it will not help us meet our budget. Ndava haizotibatsiri nebhajeti ratinayo. I'm asking you to be sacrificial. Ndiri kukumbira kuti upe seuri kupira. Hallelujah. Amen. Kupa kusvikira zvarwadza pamoyo. Giving until it pains your heart. But I've got a promise for you. Asi ndine chivimbiso. The Bible still says Bhaibheri rinoramba richiti the measure you give chiyero is the chaunopa measure you get. ndicho chaunowana. Pressed down, Chakatsikirwa, shaken together, chakazungurirwa, running over. chichipfachukira. If you're a giver, show me your Kana uchipa hand. simudza ruoko rwako umboti waka waka. Hallelujah. Tichapa sekupa pamusangano uno. We will give a lot on this conference. I want to give you a short testimony, then I'll sit down. Rambo kupaika chapupu mbijana, then I'll take my seat. Some of the people who believe in my ministry are not AFM people. Vamwe vanhu vanotenda neministry yangu vamwe havatopindi AFM. They belong to other churches. Vane makereke avo. There is an elder. Pane umwe mukuru mutungamiriri. He is an elder at Zayoja. Mutungamiriri kuZayoja. Him and his wife and his family, they believe in our calling so much. Ivo nemhuri yavo vanotenda pakudanwa kwedu. They know our house. Vanoziva kumba kwedu. Even the carpet I sit on at Paro in the church, they bought it. Kunyangwe kamera iri mukereke ndiyo vakaitenga. And so the carpet that we sit on at The Paro. carpet. And last year, Gore rapfuura. I said to him, God is closing a chapter and God is opening a chapter. Ndakati Mwari ari kuvhara imwe achivhura imwe chapter. He was a manager in a very famous company. Vanga vari manager kune imwe company. And towards the end of the year, Kuda kupera kwegore, he was from his job. He was dismissed from his job. basa ravo rakapera. And he came to our house Ndobva vauya kumba and we prayed together. tikanamata pamwe chete. And he says, I'm at peace Vakati mwoyo wangu wakachena. because I think this is what you meant. Ndava nekuti izvi ndizvo zvaitika. Then in February, Muna February he came again to our house ndobva vauya zvekare kumba. and he said, Bishop, Vakati Bishop, I found another job. ndawana rimwe basa. This company used to be our client when I was by the other company. Yambenge iri client iri pandaimbosenza. So when they heard I left that So company, pavakanzwa kuti ndabva kucompany, they came and offered me a job. vakauya vakandipa basa. And he says, I've come there. It's a company that sells chickens or groceries and things like that. Vakati uku kunotengeswa chicken nemagrocery And he nezvimwe. says, I wanted to be the first one to eat our chickens. Vakati ndoda kuti muve kutanga kudya chicken dzedu. And he bought chickens for how many did he buy? 15? 10? Huh? 15. He bought 15 full chickens for us. Vakatengera mufundisi huku 15. That month we didn't buy chicken in our house. Mwedzi iwoyo There chicken was- yanga there yakaringana was pamwedzi more. iwoyo. The fridge was over full. Fridge yanga yakazara nemachicken. And he says, this is my Thanksgiving. Vakati ichipo changu chekutenda. Because when I was fired, Ndava patakadzingwa basa. I was stressed. Ndanga ndine stress pamwoyo. Because at our church we do talents. Ndava kukereke kwedu tunoita matarenda. And this year we want to build a 5,000 seater or to buy a 5,000 seater venue in Cape Town. And gore rino muCape Town takutenga nzvimbo inoaccommodate vanhu 5,000. And so my wife and I prayed. So takanamata nemudzimai. And we felt the Lord tell us that this year we must give 100,000 rand Mwari vakatiudza kuti gore rino tinofanira kupa 100,000 as a family semhuri pamwe chete. towards the church building project. Zvakanangana neproject yekereke. And after I had registered
that will give 100,000. mushure meunge ndanyoresa kuti tichapa 100,000 I got fired. ndo patakadzingwa kubasa. But it says, here is how God handled it. Asi Mwari tarisai mabatiro akaita nyaya dzangu. This new company said to me, Kambani itsva iyi yakati kwandiri, do you want a salary unoda salary here or do you want a commission? kana kuti oda commission? For if you go for commission, Kana ukatora commission, for every 1,000 rands you bring into the company, we will give you so much. paunoisa 1,000 mukambani tokupawo mari yakati. And he said, I went for the commission. Ndobva ati ndoda hangu commission. And he said, here is my testimony. Vakati chapupu changu ndeichi. And why I'm giving thanks today. Nemhaka ndichipa kutenda. He says, we were able to pay the 100,000 rands and we even paid more than 100,000 rands. Takagona kubhadhara 100,000 uye takatopfuura 100,000 yacho. Here's the principle. Mutemo ndeuyu. Whenever you commit to take care of God's business, God will take care of your business. Kana ukangozvipa kutora basa raMwari kuisa pamoyo, Mwari anotorawo pamoyo pako oita basa rake. Ndiri kuda kuti simapostori I want us as apostles, tidzidze kumazayoja can we learn from the Zayoja kuti people kupa kunobhadhara. that giving does pay. Adzimai angu ane shamwari inopinda ikoko, inopinda kuzayoja, Mama Fundi said a friend that fellowships there. inotaura kuti ukauya kuchechi kwedu If you come to our church ukationa tichipa and you see us giving, unofunga kuti you tinopenga, might think that we are insane. but ndo zvinotoita kuti zvinhu zvedu zvifambe, But that is the driving ende force of tinopa our things. tisingazengurire. And we give as if we don't care. Haleluya. Hallelujah. Matswinyiro nemaverengero aunoita uchipa, The way you count your money on the giving time, uri kungotoona Mwari pamwe muchindipawo tswinyaiwo muchiverengera you futi. are just sending the same message to God when He gives you back. But we are going to trust Him. Asoda kumbovimba Mwari. I have faith in this group Ndine kutenda muboka iri. that when we close this conference on Sunday, Kuti patichapedza musangano musi wesono, we will be at a place of overflow. tinenge taita ndiro dzedu dzinenge dzapfachukira. Hallelujah. Thank you so much. Tinotenda zvikuru. God bless you. Mwari vakuitire zvakanaka. Tichazogamuchirana zvakanaka next service. We will appreciate each other on the next service. But secretary, anything, the members of Musanganoka? So let me leave time to the secretary. Tinotenda regaiti wombere maoko Shall we put our hands bishop together wachitora nzvimbo as the yavo. bishop takes his seat? Tinakutenda Mwari. We want to thank God so much. Regai ndiremekedze Rev Wafa vatichera service ino. Let me appreciate Rev Wafa, who was the chairperson. Tinotenda muno Mwari. We thank God so much. Chikafu chedu Our food ku left kana ndakamira panapa. on the left-hand side, Kune inonzi student center. there's a student center So there. everyone vari kudya, you are advised kuti ndai munodyira ku student center. Those who are eating, toenda ku student center. And those that are selling also, Nevari kutengesa, make use of the student center. toenda ku student center. Ndichakumbira zvekare vakomana vari I'll pakati kindly pedu. ask our brothers, boys, Ndichakumbira kuti muye kuno mberi service ino ichipera. just after the end of the service, Pane please come zvishoma to the zvandinoda front. kuti mutibetsere. There's a few that we need assistance in. Tinotenda. Then the pastors also, Vafundisi, I'll ask you to make use of the same entrance, ndichakumbira exit kuti tibude that you used as the entrance when you came in. nepatapinda napo. Tinotenda Mwari. We thank Regai God. ndinamate. Baba tinokutendai mazvita baba vedu. Mazvita nekutaura kuupenyu hwedu. Mazvita nekutivandudza. Mazvita nekutikomborera. Mazvita nekutizodza. Muzita raJesu weNazareta. Mazvita nekutanganiso. Baba zvatakuenda pabreak chitichengetedzai. Mukomborero mumwe nemumwe. Muzita raJesu. Amen. Tinotenda service yedu yapera pano. We have come to Service the end yedu of our iri kutanga na 2 as I said earlier on. 2 o'clock worship team inenge yamira panapa ichitanga. God bless you.